Chokwadi chazobuda pachena manje. Vanhu vaya vaya vaishaya kuziva kuti aiwa, mukomana wanzi Hopewell Chin'ono amanyatso kumira papi. Taona vanhu vazouya vanyatso kuconcluda kuti aiwa, mukomana wanzi Hopewell Chin'ono, mashoko anosimbotaurwa nevanhu vachinzi aiwa, is a fraudster, anogona kuva echokwadi. Kana mashoko ekuti mukomana uyu ndewe the regime, aiwa, ndeechokwadi pamusoro pechiitiko chaitika nhasi nescandal yaitiwa naWicknell Chivayo. Sanapinda mashoko anobuda nyuka pana upload, subscribe, like, turn on the bell icon. Vanhu vanoshamisika muzuva ranhasi vasangana nethis headline robuda nyuka tichinzi Wicknell Chivayo gives Hope Chin'ono friend a 2023 Bentley. Tichipinda munhau monyugwa muchinzi the Gwanda ZESA tender and also 2023 election money loot implicated Wicknell Chivayo yesterday gifted a Hope Chin'ono colleague who is also his best friend from 1992, Joseph Tazvi Mhaka, with a 2023 Bentley Bentayga Sport worth US$500,000. Vanoposta picture rake Joseph wacho ari kunzi ndiye akablessewa naWicknell Chivayo. Voendera mberi vachiti the UK check fraud convict Mhaka is the same man Chivayo is heard in a leaked audio saying he is the best friend since childhood. Joseph Mhaka is also one of the only check fraud convicts who the anti-Chamisa activist Hope Chin'ono has never accused of corruption, a development that follows investigation exposing the journalist of high-profile money laundering he has been a part of since 1995, when he purchased his first home from illicit UK proceeds he himself admits on. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, chanyazonyatso kuconcluda mashoko ekuti aiwa, mukomana unzi Hope Chin'ono ka, aiwa, mukomana uyaya vanhu havachatomutembi kuti mashoko anenge achitaura achiziva ari kuenda against mutungamiri wenyika VaEmmerson Mnangagwa. Ava nemaquestions ekuti anenge achiexposa mutungamiri wenyika, but iye agara ane nhau dzakatomomotera maallegations atorinawo ecorruption. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, like, turn on the bell icon.